Baby, hapana. Hapana sweetheart. Baby, anotwa bo andifana utendeho. I think ufana kuti phone yangu tosendera dhedhe wako message inoti zvimwe zvose vakazvara hawo zvimwe zvose zvavakazvara izvo. Asi pauri dai wakazvara wangu. Ndifana vatenda hangu. Okay. Every day new recipe inonaka. Zvese kubva makuseni kusvika usiku tonovata paya marecipe manyu anogoga. Ndimwe recipe. Ndiwangu unondiuraya nokuhla here. Unondiuraya nokuhla here. Aiwa ndikudhudhu unondiuraya nokuhla here. Sadoisira message. Aiwa ndiwaisira message. Una zvimwe zvose zvakazozara kumashure kwako zvee. Aiwa wakazongoitawo hawo. Asi pauri aiwa wakapedza masports ndoita zvokudini kwei. Ndoita zvokudini. Ndichadei. Ndoda kutonyorera mama wangu message ndoti musandifonera tofa nerudo kuno kuCape Town. Aiwa zvangu izvi. Ndochicho unongochitita dondidii pepe ndiudze dondife here nokuhla. Aiwa. Aita mbopungutwa Mwari anonakirwa so mudzimba dzavo idzi. Aiwa. Mpe phone yangu please. Ndataura dhedhe wako izvezvi right now. Okay, nditarisire. Ndataura izvezvi. Aiwa. Apo chandichada chii pakadai. Thank you. Munochokumirira.